Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu unganyara dzinyanga mananda anomunzwa. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor, kwazai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Toda kutenda hurukuro yatiinayo nhasi musoro wedu wenyaya uri kuti iwo From Rome to the End Part 3. From Rome to the End Part 3. Thank you, Pastor. Right. Regai titange nekuverenga kuna Daniel 2 verse 44 na 45. Nyaya yedu ichiri mubhuku raDaniel. Tichirimo muna Daniel. Amuna Daniel tiri kutochovha. Togona unopedza gore tichiri muna Daniel. Handitika. Right. Daniel chapter 2 verse 44 na 45. Verse 44. Zvino nemazuva emadzimambo iwayo Mwari wekudenga uchamutsa ushe husingatongoparadzwi, uye simba rahwo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu. Asiwo huchaputsanya nekuparadza ushehwo hwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Zvamakaona ibwe richivezwa mugomo, zvisingaitwe nemaoko evanhu, rikaputsa-putsa dare nendarira nevhu nesivheri nendarama. Mwari mukuru wakazivisa mambo zvichazoitwa pashure. Kurota uku ndekwazvokwadi, nekududzirwa kwazvo ndekwazvokwadi. Wanyatsonzwa here zvawanga uchiverenga? Ndiri kuti zvanyatsokukujekera here zviri kutaurwa nendimi. Maybe kandidzokorora. Zvino nemazuva emadzimambo iwayo Mwari wekudenga achamutsa ushe husingatongoparadzwi, uye simba rahwo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu. Asiwo huchaputsanya nekuparadza ushehwo hwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Now panapa nyaya iri kubuda ndeyekuti pane ushe huchagadzwa naMwari. Okay. Ndo chekutanga. Ushe uhu hunenge huchitonga pasi rese. The whole world. Pasi rese. Okay. Saka ushe uhu kwanzi hunotonga pasi rese. Zvakare huchatonga nekusingaperi. Pana Daniel 2, Pastor, takadzidza makingdoms achiteedzana. Right. Iri nhoroondo yenyika ino. Pachidhori chakarotwa naNebukadhineza chiya, chaive nemusoro wegold, Right. chipfuva chiri chesilva, padumbu brass, Right. makumbo ari iron, tsoka dziri iron and clay. Ndobva paita dombo rakaskorova chidhori chiya. Right. Ndobva chapwanyika, dombo riya rikakura. Kududzira kwebhaibheri, vateereri kana muchiri kuyoka chidzidzo ichi, zvaireva kuteedzana kwaizoita umambo panyika pano. Gold ichimirira Babylon. Right. But Babylon ndobva yazokundwa neMedo-Persia. Saka Medo-Persia yaimirwa nesilva. Ndobva Medo-Persia yakundwa neGreece. Greece ichimirirwa nebrass. That's right. Greece ichikundwa neRoman Empire. Zvichidaro kusvikira pakazodivhaidha Roman Empire. Kuteedzana uku. Saka imimi muri kuti mati kudii pamama kutaura kuti hakuna kuzochinjana. Right. Musoro wedu wenyaya uri kuti kubva paRome. Right. Kunosvika kumagumo. Exactly. Kureva kuti hatisi kutarisa kuBhabhiloni, hatisi kutarisa kuGreece kana kuMedo-Persia. Tapfuura. Tiri kutangira paRome. Zvichienda kumberi. Saka ndo panzi manje. Hatisi kutarisa paRome pamakumbo eiron ayo. Tatokuzasi. Kwete kutsoka bedzi. Tiri kutarisa dombo riya rakaskorova iri. Saka ndo pari kunzi manje Daniel achidudzira mumazuva emadzimambo iwayo api ekutsoka ayaya ari kumirirwa nekutsoka akawanda
10 akabuda muumambo hweroma aya. Takadzidza. Right. Saka nekumwe kutaura Daniel aigona kungoti mushure mekunge Rome yadivhaidha into 10 Mwari wekudenga achagadza ushe hwake. Anditi wapabata. Ndo uri kumiririrwa nezidombo riya. Ende hanzi rarova chifananidzo rakakura rikazadza pasi rese. Ndo zviri kunzi umambo uhu huchatonga pasi rese. Ende hauzope umwe. Saka tichienda mberi pastor. Ndiwo chete. Hapana uchachinjana nawo. Saka ndizvo here zvinotaurwa nevanhu zvavanotaura zvekuti new world order. Unonzwa because ndinozvinzwa munhau ende zvinotaurika kuti pane urongwa hunenge huri kutoitika mazuva ano hwekuedza kuti pasi rese huve umambo hwani wekuti maybe mhirizhonga nezvinotambudza munenge muchibatirana pamwe chete senyika imwe chete chiri chinhu hwani chine kufunga kumwe chete. Ndo nyaya yacho iri kutodudziwa. Kana zvichinzi new world order nevanhu ndezvavo zvavari kuronga hatisinganyatsozive motive yavo kuti vanoda kuti nyika yese ikondrorwe pamwe chete. But iyi nyaya tiri kutaura uyu ndimwari uyu. New world order asi isiri yevanhu iyi. Aitorina mamiting evanhu. Haina mamiting evanhu kana mastrategy evanhu. Iyi ndeyamwari. Saka izvo zvinotaurika zvimwewo hatizive kuti zvii zviri kuitwa. Vane shungu dzavo dzekwavari kunanga kuti pasi rese riinde muchanza chevanhu vashoma. Anditi wazvona vanokondrora pasi rese. Vobata matomu pasi rese. But dai vachito pari kurongwa izvozvo bhaibheri riri kutoti rinoda kutoitawo zvaro. Bhaibheri harisi kuronga manje zvakarongwa kudhara. Harisi kuronga. Aiwa hazisi zvinhu zviri kurongwa aiwa. Zvinhu zvakatorongwa kare zviri kungomirira date yet. Ende zvinhu izvi hazviitwe nemadzimambo epano pasi achidedzwa kumiting vachirangana kana kuti vamwe 2-3 vachiita mamiting avo. Izvi zvinorongwa naMwari, ndiye achagadza umambo hwake. In other words, pastor, muri kuti kana tiri kunyatsotarisa hope for mankind, zvakanaka zviri kuitwa nevanobatsira panyika, but nyaya chaiyo tofanira kufokasa kuna Mwari. Nekuti panenge pagadzwa umambo hwoga hakuna chifi achasara achiti rino ndo dunhu rangu. Aiyo vanhu vese hapana rudzi runosara ruchizvitonga. Vanhu vese vachaenda pasi peumambo ihwohwo hwatakamirirawo. Huchagadzwa pakuburuka kwaKristu. Pasecond coming. At the second coming. That's right. Thank you, pastor. Enda uno kuti zvinge sezvinojeka kuti chii chichanyatsoitika handei pana Mateo 25. Mateo 25. Toda kuti uverenge verse 31 kuenda pa34 neverse 41. Okay. Matthew chapter 25 verse 31 kusvika pa34. Zvino kana mwanakomana womunhu achiuya nekubwinya kwake navatumwa vose vanaye, uchagara pachigaro chake cheushe chinobwinya, nemarudzi ose achaunganidzwa pamberi pake. Uchavaraura somufudzi unoraura makwai nembudzi. Uchaisa makwai kurudyi rwake, mbudzi kuruboshwe. Zvino uchati kune vari kurudyi, uyai imi makaropafadzwa naBaba, mugare nhaka yeushe hwamakagadzirirwa imi kubva pakuvamba kwenyika. Verse 41. Zvino uchati kune vari kuruboshwe, ibvai kwandiri imi makatukwa, muende kumoto usingaperi wakagadzirirwa dhiabhurosi nevatumwa vake. Right. Pana pachauya Jesu. Yes. Second coming. Hanzi anouya akapfeka mbiri yake. Hanzi nekubwinya kwake. Kubwinya kwake kunenge anako. Vatumwa vose ainawo. Haasi kuita zvaakaita zviya paakaburukira kuBheterehema achiburukira pana Maria zvekuuya zvinonzi naPaul kuna vaFiripi akazvinenepesa akakumura mbiri akasiya kudenga. Apa paya aiuya kuzofa sehwai. Kuti afire zvitema zvenyika. But paari kuuya manje ari kuuya samambo kuzotonga nevatsvene vake.
kureva kuti umambo hwepanyika unenge wagumiswa. Umambo hwese hwepanyika uchaguma kochita hwake hwake hwaanopinda nevatsvene vake. Saka paanouya manje haana chikonzero chekusiya mbiri yake kudenga, anouya nayo achiperekedzwa nengirozi dzese. Pastor, tingaita zvamuritotaura ndozvandotenda. Tingaita sei kuti vateereri vanyatsa kuibata nyaya ive inobatika? Because nyaya yekudza vanhu kuti nyika ichanoguma, makingdoms epanyika nevese vari kubata, they will give way, hakusina Kristu ndiye achatonga kuenda kueternity. Kune vanhu chinoramba chitonge zvinhu zvinenge zvisinganyatsobatika. Pangaitwa sei Pastor? Right. Zvinofanira kutoitwa ndizvo zvatiri kutoita izvo zvekutokurukura shoko racho tichitoverenga kudai. Because zvekudenga panafanira kuti paitwe chimwe chinhu chokuti kana chinotobatika. Ndosaka zvichinzi zvinoda kutenda, zvekuti ende kutenda kunouya nekunzwa. Vateereri, tendai nyaya iyi iri kubuda mukati mebhaibheri, hatifambei Pastor. Right. Saka paari kuuya manje hanzi kuna Mateo vanhu vese vachaiswa mumaboka mairi. Ndanzwa maboka acho ari kumirwa nembudzi nemakwai. Ene hanzi kusiyana kwemaboka achoka kusiyana kuri pakati pembudzi nehwai. Haugone kuzvimisteka. Zvakatosiyana, unotonyatsoona kuti iyo imbudzi iyo ihwai. Saka hanzi rimwe boka rinenge riri kurudyi. Saka pandimai pari kungoburitswa nyaya yemapoka mairi. Hakusiko kutoti vanhu vachaungana mune rimwe zistadium handi. Zvekuti vanhu vanokokorodzwa vaenda unoungana panzvimbo hwai. Vobvanzi mwari kuendai kurudyi, ari kuruboshwe. Bhaibheri ndinetsa ndichikura paseji iringotsimbidzira kuti pachaita maboka 2. Saka zviri kuita maboka aya manjeka ndezvekuti chinoisa munhu kumaboka aya hakusi kuti Jesu anti akasito ndomufarira enda uko, rwodzi enda uko, aiyewa. Kararamiro katiri kuita iye zvino ndokusarudza kunoita munhu kuti inini ndoda kuenda kurudyi, ini ndoda kuzoenda kuruboshwe. All the decisions we make iye zvino tichirarama ndo anoisa munhu kurudyi kana kuruboshwe pamaboka 2 aya. Saka zvawasarudza, zvawazvimisira kuita, nziyo dzawafunga kuimba, katambiro kauri kuita, mabatiro aunoita mhuri yako, mabatiro aunoita mudzimai, zvaunoita mumuchato wako, zvaunoita kubasa nevashandi, zvese izvozvo zvaungana zvinenge zvichitokunangisa aidha kurudyi kana kuti kuruboshwe. Handiti wapabata? Saka munhu wese zvake ane boka raari kutonanga nemaitiro. Handiti wazvona? Ende zvazvimwe zvinoitika ndezvekuti panotaurwa shoko saizvozvo bvose rinenge richitaura kuti Mwari anotarisira zvakati kuti zvirarame nevanhu vanoti pati zvinhu ndazvinzwa izvi. Kana zvatojekesa munhu kuti izvi ndakuda kuzviteedzera izvi, munhu iye atosarudza kuenda kurudyi. Saka pari kubva panzi manje panapa vanenge vari kuruboshwe hanzi vachabva vanzi ibvai kwandiri imi makatukwa muende kumoto usingaperi wakagadzirwa dhiabhorosi nevatumwa vake. Saka pane moto wakatosetwa kudhara, hausati wakubvira, hausati wabatidzwa, asi wakatogadzirwa naMwari. Ende moto uyu kagadziriro kawakaitwa, wakamboona kuti kana uri moto wokudzisa chimwe chinhu unosiyana nemoto wokubikisa dhiramu, unosiyana nemoto wemvuta wekupfuririsa mapadza. Moto umwe nemumwe unoenderana nechauri kuda kuitiswa. Saka uyu manje pawakagadzirwa manje, pawakadhizainwa, wakagadzirwa kuzopisa Satani nengirozi dzake. Ndo design yemoto. Because Satani nengirozi dzake mweyaka. Anditozvona kune moto unonyungurisa simbi, kune mumwe wokungopisa danda kuti muti udonhe, yakasiyana siyana moto. Uyu wakadesignirwa Satani kupisa Satani. But manje chiri kusvisa apa ndechoti kune vanhu vari kuda kuti toda kumbononzwawo moto iwoyo wakagadzirirwa Satani iwoyo.
mati mandrasa mati kudia kune vanhu vari kunze vanenge vari kuruboshwe vaya vachanzi michenda yekumoto wakagadzirirwa ani satani nengerosi dzake handiti wazviona. Saka chiri kuita kuti vanzi endai ikoko nechekuti mararamiro avo avari kuita iye zvino izvo munhu anenge achiti kuti ndoda kumbonounzwa moto iwoyo wakaita se wakagadzirirwa satani iwoyo. but izweka pasa munhu akadaro kaazviratidze kuchenjera because kana ndiri kufamba nemi zvakanaka akusi kwekuti unonotesta wobva kuti maiwe kwakaipa wodzoka uko aiwa ane second chance here matauriro amuri kuitaka handiri kutorera kuti kuguma kwezvinhu unondifungisa regerekeni pane tsumo yaigara ichitaurwa nevakuru amene kana uchinzwisa yekuti kunzwira pamiri setsvimbo yarovani dapi imbeva saka handizivi kuti kana mbeva dzichimbokurukura dziri kwadzinenge dziri asi dapi kana rabuda parinorohwa netsvimbo ka rinobva rafaka rinoinzwa kuti tsvimbo yaro asi harigone kuzodzokera kunokurukura nedzimwe kuti awamana tsvimbo haina kumira zvakanaka. Saka ivava vari kusarudza kunonzwa moto uyu pavachaunzwa havagone kuzowana imwe chanzi chokunokurukura kuti moto uya wakaipa. But haasi mastatement here chete pastor anenge achitwa nevanhu kana vateereri paanenge achitota kuti manje moto iwoyo ndo watinotoda iwoyo vanobva vaisa kachirunga totovha moto iwoyo akasika kungoonero here. But kana munhu akumba onyatsoita mushe kune vanobva vatoteere zvaataura zviya obva atozvirarama. Nyaya idzi maboka aya haapindwe nekungotaura anopindwa nekuita. Ndosaka kwakanzwa Jesu achiti kunzwa nekuita ndokwakakosha. Saka zvinonoita munhu ndo statement yaari kumeka kuti ndoda kunonzwa moto iwoyo. Saka kudenga manje vanoremekedza zvawararama, vanobva vangokuisa kusaidhi rawasarudza hapana anokudzivisa kuenda. Saka vachatozozvinzwa pavanenge vazosangana nadhiabhorosi nengirosi dzake manje vamumoto uya ndo pavanosunzwa kuti kwamuri vateereri ndiri kufolowa zvekutaurwa namufundisi ngapashayikwe pakati pedu munhu anobva atoti moto wakadhizainirwa satani nengirozi dzake iwewe manje wobva wati ndo wandiri kuda iwoyo. Ukaona chinhu chiri kudhizainirwa satani kweiwo munhu wapinda papi? Maybe timbonzwa kambo ateereri. Jesu Ishe Baba ndichazorora kunemwi kuna Jesu kuna Baba kuzorora nekusingaperi. Jesu Ishe Baba ndichazorora kunemwi kuna Jesu kuna Baba kuzorora nekusingaperi. Zuva nezuva ndatambudzwa nemabasa erino pasi, ndanzwa izwi renyu rati uyai ndichatewera pedyo nemwi. Zuva nezuva ndatambudzwa nemabasa erino pasi, ndanzwa izwi renyu rati uyai ndichatewera pedyo nemwi. Ndanzwa izwi renyu rati uyai ndichatewera pedyo nemwi. Ndanzwa izwi renyu rati uyai ndichatewera pedyo nemwi. Ndanzwa izwi renyu rati uyai
ndichatewera pedyo nemwi ndanzwa izwi renyu rati uyai ndichatewera pedyo nemwi Jesu Ishe Baba ndichazorora kuna Jesu kuna Baba ndichazorora nekusinga peri Jesu Ishe Baba ndichazorora kuna Jesu kuna Baba ndichazorora nekusinga peri ini ndichazorora munyika isina nenamo ndichazorora nyika isina matambudziko ndichazorora tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu from Rome to the end part 3. Okay. Taona isusu kuti pane ushe huchagadzwa naMwari pakudzoka kwaJesu kwechipiri. Ushe uhu Jesu ndiye anenge ari mambo achitonga nevatsvene vake. Ati hanzi paanouya vanhu vese hakuna vachamira nemachechi kuti aitire chechi yakati kana kumira nemadzinza. Vanhu vese vachangoenda mumaboka 2, kurudyi rimwe kuruboshwe. Saka vari kuruboshwe ava ndo vanga vachinzi ipapo sorry pamuri kutotaura pane zvandafunga manje mukaisa vanhu mumagrupu 2 chete. Alright, bhaibheri rikaisa vanhu mumagrupu 2 chete. But iye zvinoizvika tine vanhu vekuti havasununguke kugashira vhangeri vanoti tiri vechivanhu. Muona zvikunetsa. Saka ndikuedza kuimagina kuti kunyika kwedu kuno kana kuine vanoti ndevechivanhu, kuBrazil kune veko vanoti vane chivanhu chavo. Zvivanhu zvese zvakawanda izvi vanhu zviri munyika izvi zvichaitwa sei muri kuti panozongoita 2 maklasi? Unoziva zvazvinoita kana vanhu vachinyora bvunzo. Kune anza inenge ichidiwa nevakaseta. Ende unogona kuona vanhu kana 7 vabuda nemaanza akasiyana. Mwachita indabudisa 3, mwachita yawo yanga iri 4.1, umwe achitaura yakanzi, mwachitaura yakanzi. Vachitaura yavo. Kana anza yanga iri 2, ava vese vakasiyana vatienda kudivire kufoira. Munoziva kuti pandazvifunga ndafunga sei? Ndafunga kuti vanoti tinoita zvechivanhu pane zvachinovabatsira zvisingaitwe naMwari. Ava vanoitawo zvichidaro. Dai zvichinzi nyaya yekurarama nekunamata iri kungoperera panapa. Vanhu ivavo ndai vati it's okay. Mukuona pairi kutyisa? Iri kuzonotyisa kuti kumberi kuri kuzonoguma. Because kuna vachamaka. Kuri kuzonomakwa kwoita 1. Then vanhu vopinda into eternity. Dai nyaya yechinamato ateerera iri yekungoti ubatsirwe kuita mbereko, iri yekungoti uwane basa, vana vatungamirirwe pakufamba nzendo nekungoti uite pfuma, zveshuwa zvaimeka sense kuti munhu agonoti ndomira nechivanhu uyo kuti ndomira nemasvikiro. But nyaya iyi pairi kubuda mubhaibheri iri kuratidza kuti pari kuzongonosara 2 classes. Nyika ichaguma ende pane achamaka ari kuziva macorrect answers. Saka hazvina uchenjeri manje kuti urambo uchiti haiwa isusu tiri kutonamatawo Mwari ye but tonamata nenzira iyi. Iro paina achazomaka. Ameno kuti mandinzwisei. Aiwa, ndiri kunyatsokunzwisa kuti achamaka ndiye akati zviri
chinodiwa ndezvekunamata muchishandisa zvakataurwa mubhaibheri. Yes. Iwe ukati tonamata zvatakasirwa nemadzitateguru, ava vachitonamata zvatakasirwa nasekuru ningi, vachiti zvatakapuwa nambuya ningi, itai zvaana mbuya naana sekuru henyu, asi anomaka anza dzaari kuda dziri mubhaibheri. Ya, ipapo ndo pane nyaya ipapo. Saka magurupu mairi achabuda, rimwe gurupu rinenge riri kurudyi vachapinda mushe najesu, ndevakanamata Mwari sezvinorehwa nebhaibheri. Vamwe vakaita zvemadzinza zvechii, vamwe vachinakirwa nenyama, vachiteera zvinodiwa nenyama, kuruboshwe. Handiti wapabatana. Toda kuti uverenge zvakazarurwa 6 vhesi ya14 kuenda pa17. Zvakazarurwa chapter 6, zvakazarurwa chapter 6 verse 14 to 17. Denga rikabva sebhuku kana ichipetwa, namakomo ese nezviwi zvose zvakabviswa panzvimbo dzazvo, namadzimambo enyika nevakuru, nevatungamiriri vehondo nevafumi, nevane simba nevaranda vose, navakasununguka vose vakandovanda pamapako nomumabwe emakomo, vachiti kumakomo nekumabwe, tiwirei mutivige paMesaya iye unogara pachigaro cheushe napakutsamwa kwegwayana, nekuti zuva guru rekutsamwa kwavo rasvika. Ndianiko anogona kumira? Uri kuona timu rinenge riri kuruboshwe iri? Na toda kuti uone vanhu vanenge vari pamino kana wavabata. Panzi madzimambo enyika, kune madzimambo nevakuru, kune vakuru vanorekezwa, nevatungamiriri vehondo, vatungamiriri vehondo, army captains, yes, right, nevafumi, vapfumi vanenge variko, nevane simba veumhara, nevaranda vose, varombo variko futi, nevakasununguka vese. Saka uri kuona kuti inenge iri kutaura almost haine status yemunhu, asi kararamiro kauri kuita uri mambo, uri kutosarudza kuenda kurudyi kana kuti kuruboshwe. Kana uchitungamirira kuhondo, uri komanda, tungamirira masoja, kararamiro kaunoita kubva kumba kwako, uri munzira, uri muguta, uri kuhondo kwacho, zvese izvozvo uri kutosarudza divi rekuenda, because mativi mairi chete. Nekuti wabva kuhondo pane divi rauchaenda aidha kurudyi kana kuruboshwe. Handiti wazviona? Then vanoita mari, kuita mari hachizi chitema, vana Jobho vaive nemari asi vari vatsvene. Saka kaitiro kaunoita mari nekashandisiro kaunozoita uri kusarudza. Apa pakanzi vakuru vehondo apa pastor. Vakuru vehondo navatungamiriri vehondo vane maoption here. Because zvinoita mukuona kwangu ina handitombozive mashandiro avo kana kuti vanoshandisa zvipi, but zvinongoita kunge vanhu veutsinye-tsinye kana kuti panogona kutobuda here munhu anotya Mwari. Vana Cornelius anga ari komanda. Uyu wekuna Acts chapter 10. Wekuna mabasa 10 aive komanda. Asi anonzi aitya Mwari, achipa vanhu zvipo kusvikira ngiro ato ashanyirwa nengirosi. Saka maybe vandinonyanya kusangana nawo ndo vari kudistota. Aiwa, kana kuti zviri mufungwa mako kastori. Kune masoja achaenda kurudyi. Vanototya Mwari. Nevatungamiri vehondo vachatoenda kurudyi, vanotya Mwari. Saka ngesaka pari right. Handiti wapaonaka. Saka ndopo saka tiri kuti uri musoja, uri mutungamiri wehondo, uri komanda, zvisinei nerengi yako, mararamiro aunoita mumba mako nemudzimai wako nemhuri yako, mararamiro aunoita munzira dzomuguta nemudzimba dzemuguta, nemaitiro aunoita uri kuhondo kwacho nemasoja amwe, uri kutosarudza kuti ndoda kuenda kurudyi kana kuti kuruboshwe. Tata pavapfumi, unoshandisa sei mari yako, unoiwana sei, kawaniro kaunoita mari, kari kuti iko kega unenge uchitosarudza kuti ndiri kuenda kurudyi kana ndiri kuenda kuruboshwe. Nekashandisiro kaunoita, unozoti kuna mwanti kana vakaita mari anenge ane mirwi yemari, but vashandi vake vachidya nhoko dzezvironda. Andosarudza kunobhadhara mari kupaki, wachiona mbizi, mari inozoshandiswa kuti shumba dzigare mushe musango, vanhu vachigara vaine nzara. Saka munhu akadaro anenge achitosarudza. Alright, pavapfumika, inini handinyanyorabha nemashoulders nevapfumi, ndofunga nekwandiriwo. But mupfumi mwe anotaurwa mubhaibheri ndana Jobho, vaibatsira nherera vachidai. Mazuva ano zvinoita kunge zvinonzi vapfumi vazhinji variko pandinovateerera, vanoita kunge zvinonzi vari kuurombo, kakutadza kunyatsa kufunga.
ukawanzwa vachipa lectures how to make money vanonoburitsa pfungwa yekuti ari kuzasi unosara uchifunga kuti ndofunga pane pandiri kutadza unyatsofu zvekuti kuti uzonyatsoona vazhinji vavo vachitambanudza kubatsirawo kashoma, handisi kuti havako. Saka ukatarisa pavhesi riro Jesu anobva ati makandiona ndiine nzara mukasandibatsira. Uzoti kuna vamwe vafanana nita maAristotelesi asi haabatsiri baba wake, haabatsiri amai, haabatsiri ambuya, haabatsiri sekuru. Handiti mazviona. Saka Mwari anenge akatarisa zvake. Kuti waita wabva kusemi. Pamati vafana vanoita mari ngandikubatsirei muri mumashure mbichana. Mazuva ano kana munhu ari wechidiki aine mari yakawanda anonzi mbinga. Anonzi mbinga. Saka iti kune mbinga. But manje unoziva kuti pakaonekwa naJohani akatoona mbinga dzichimhanya dzichitiza. Andozona kune mbinga dzichatiza. But panzi varombo. Chandishamisa manje unoziva kuti varombo kuti rugare ruri kuuya naMesiya wakutiza. Iwe wanga uchitambudzika muupenyu uno. Uzati kuna mwana anotambudzika kastori. Wekuti kubvira musuwo kuberekwa inhamo bedzi. Kararamiro kacho zvekudya kana kaendero kacho kuchikoro kutambudzika kusvika achena musoro anoenda kuguva asina kumborayira. Ukaboona anotaurwa naDhikrida achibhuya kuti umwe anofa asina kumborayira kana chakanaka. Saka munhu akadaro wachena musoro uchiona nhamo, Jesu ouya nerugare otisa futi rugare. Unofanira kuti kana waona nhamoka chisarudzawo kuenda kurudyi kuti ugonogara zvakanaka panouya Jesu. Ini ndine kamwe kakunzwisisa pastor kanogona kusiyana nemaonero amunoita especially tichitarisa isusu vanhu varombo. Zviri kuitika munyika yanhasi hakusi kwekuti varombo havadi Mwari, but dambudziko riri kutotanga kuti kana ari murombo vazhinji vacho tinonobvunzira. Apo futa muri kuona pari kunonetsa nyaya yacho. Tinonobvunzira, hatibvumi kuti urombo hutoriko padhizaini yaMwari kuti kune varombo. Tinototanga nekuenda kunorambidzwa tonobvunzira kuti tega tega here mumba medu inga vana vevamwe vanodhiraivha mota. Saka muchizoona kazhinji kacho vari varomboka ndo vamunoona vazhinji vachoka vakatotyokera munyaya yen'anga nevaprofita venhema. No, unoziva chinoshamisa kastori. Murombo unomuona ari kubira achichirika chirika kupira mudzimu inorambidzwa naMwari. Uona mupfumi ari kudhiraivha mota inobwaira bwaira akapfunya chisero pamberi pen'anga. Saka vese vachatiza vachiteerana vanhu ivavo vakananga kumakomo kunoti tiwirei rugare ruchiuya naMesiya. Asi pane chimwe chinhu chinobudawo zvakare. Kurudyiwoka kunenge kuine madzimambo ndokuri kuenda ana Nebhukadhineza vakatenda nemakurukota ehurumende vana Daniel neuya muranda wakandase minister of finance uya uri kuna Acts chapter uri kuna Mabasa chapter 8. Saka vanenge variko. Saka masaidi ese kunenge kuine all status dzevanhu. Vana Cornelius masoja, vatungamiri vemasoja vanenge variko kurudyi. Handiti wazviona kune n'anga dzinenge dziri kurudyi, kwete dzakaramba dzakabatira paung'anga hwadzo haya dzakasiya ung'anga sana Simoni wepaSamaria uya vanenge variko. Kune mbavha dzinenge dziri kurudyi seiya yapamuchinjikwa iya. Koita vana Maria zvifeve zvakasiya ufeve. Vana Maria vanenge variko kurudyi. Vana matarura muita murutoita muri kuparidza muri kuchechi mirai muri kumhanya. Pamati zvifeve apa pastor ndibatsire ameno kwamuri vateereri. Zvivi zviri kuitwa panyika. But chivi chekuti munhu anga achikokera zvekutoti anorarama nechipfambi ndokuri kutobva mari, anotobuda pamba kwakuvira kwasviba otonomira murodhi achidaro. Maonera maybe pamwe ndisiri kuona zvakanaka pastor ameno kwamuri vateereri. Zvinoita kunge munhu yeka kunyange akati ndatendeuka asingagone kuti anyatsobvisa upfambi hongo achikokera mari. Muri kutaura sekunge mari dzeka kuti mutotaura zviri possible pastor. Kaston kungoti uchiri munyowani muchifundisi. Bvunzai isu mumakore atashandaya kune pfambi dzaitombove pfambi asi vanhu kwavo kutoita madzimai anotoremekedzeka muchechi mune zvaMwari vachitobatira Mwari. Kune varume anga ari majokwi dziri nzenza vakasiya zvechifambi vatoo vanhu kwavo. Mwari ane simba rinogona kuisa mauri kusema
zvakashata zvese, because fambi dziri kwezvino pastor vanotoenda kutonotsvaga masimba ewakaipa pangave pasi penyanza yekutoti varume vasiye vakadzi vavo vachidaro. Ndiri kuti mimi hatitaurei pafeya, tisangotore iri theory. Mwari ane simba here rekubvisa munhu kwakadaro, ndokuti uchiona munhu bhodhi yake ka unotoona kuti anga achinja bhodhi yake kuti ingova yeupombwe. Wakamutarisa kudai, Mwari anotobvisa ikoko. Ndosaka Johana achiti iye vese vakamugamuchira anovapa simba. Ende Mwari ane simba rinokunda remadhimoni. Chero munhu akanogara 6 months ari pasi penyanza, kana akabuda ipapo Mwari akasika nyanza dzacho, ane simba rekumupa. Zvinogoneka hanzvadzi dzangu nanabamnini, ngatiuyei kurutivi runodiwa naMwari. Hatifambei pastor. Saka tiverengere Daniel 7 pa24 kuenda pa27. Daniel 7:24 kusvika pa27. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vekutanga, uchakunda madzimambo 3, uchataura mashoko okumhuro okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Asi kutonga kuchatanga, vachabvisa simba rake kuti varipedze, nekuriparadza kusvikira pakuguma. Ipapo ushe nesimba neukuru hweushe pasi pese pedenga rose zvichapiwa vanhu vavatsvene wokumusoro-soro. Ushe hwake ndehwekusingaperi, masimba ose achamushumira nokumuteerera. Now panapa pari kutaurwa nyanga dzakawanda dzanzi madzimambo. Madzimambo takadzidza 10 aya akabuda muRoman Empire. Yes. Right. Saka konzi kune umwe mambo futi, umwe umambo hwakazobuda shure kwe10. The Christian church, chimiro chayo chemadhaki ages. Right. Saka ndori kunzi hwanga hwakasiyana neumwe uhu. Ndizvozvo. Kusiyana kwacho kwanga kuri papi? Kwanga kuri kuti aya mamwe madzimambo aya aingoita zvematongerwo enyika, zvikurwisana nekuita sei. Asi uhu umambo huri kumiririrwa nethe Christian church hunozanganisa kunamata nezvematongerwo enyika. Asi kureva kuti mambo haafaniri kuenda kuchechi kunoita mukristu. Ndaida kutobvunza, right, zvikurevei kana muchiti kuzanganisa zvematongerwo enyika nekunamata? Chechi inofanira kuita zvekuparidza vhangeri, ndizvozvo, nekunyengetedza vanhu kuti vagashire. Isingaite zvekumanikidzira kuti namatai so sezvakaitwa neChristian church munguva yemadhaki ages. Aiwa, nyange ikada kumanikidzira haizvigoneka. Chechi haina kana pfuti. Right. But zvayaiita manje mumadhaki ages ndezvekuti iyo isina masoja, pakaita kubatana kwechechi nevaiita zvekutonga nyika, zvekuti paidiwa masoja, chechi yaipiwa masoja nemadzimambo. Miraiti kuisirei kachiro, muri kuti there was unity kana kuti panga paine kudyidzana between religion and political power. Right. Zvekuti pari kunzi yakaparadza madzimambo 3, muchaona kuti maheruli akaparadzwa 533 vaiva ndi Emperor Zeno kana ndisingakanganisi. Emperor Zeno. Ndiye akapa masoja kuchechi kunobatsira kuparadza maheruli. Because chitendere chemaheruli vaive nechitendere chainzi Arianism. Then maVandals nemaOstrogoths chechi yakabatsirwa naJustinian, Emperor Justinian. Hatitwasona. Saka kuita ikoko manje hakufanire kuwanikwa muchechi kwekushandisa masimba ekuparadza vanenge vasingagashiri maridzo. Mirai pastor, mirai timbonzwa kambo. Rambai muri pachirongwa, tiri muchidzidzo chinonzi From Rome to the End Part 3. From Rome to the End Part 3. Mwea wangu noshua tenzi, muye mumoyo mangu ishe mugare,
tenzi muye mumoyo mangu ishe mugare mandiri ndikuva wenyu zvachose handimboda kukutadzirai asi nyama ndiyo yakaneta ishe pindai mandiri ndikuva wenyu zvachose handimboda kukutadzirai asi nyama ndiyo yakaneta ishe pindai mandiri ndikuva wenyu zvachose pandinofamba ishe ndinoshuvira kuva chiedza vazhinji vagoya kuruponeso rumbidzwai makanaka rumbidzwai munoyera rumbidzwai ndimishe wema radzishe rumbidzwai makanaka rumbidzwai munoyera rumbidzwai ndimishe wema radzishe mweya wangu ndoshuwa tenzi muye mumoyo mangu ishe mugare mandiri ndikuva wenyu zvachose kana rufu rwauya handidi kuzotya shingaira ndizoti ndarwa kurwa kwakanaka. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu From Rome to the End part 3. Pane pfungwa yemenge muchitaura yetenge tagumira panzira yekuti the Christian church muchimiro chayo chemadark ages yaane muzinda kuRome yenge yasiyana neumwe umambo hwese hunowanikwa muEurope pakuti umwe umambo hwese ndehwezvematongerwo enyika but iwo hwaibatana zvekunamata nezvematongerwo enyika. Manga muchitaura ipapa kuti zvaiitwa nechechi mubatanidzwa wanga waapo paive hakusi kuti chechi nehurumende vanofanira kugara vakamakana vachipopoterana aiyo asi mubatanidzwa wanga waapo wanga uri wekuti chechi kana ikaparidza munhu akaramba zvaparidzwa nechechi nyika yosikobatsira kuranga chechi yotora masoja ekunyika kuranga. Ndo madambudziko akaitika iyoyo handiti wazviona. Saka ndo maparadzirwo akaitwa madzimambo 3 aya. Saka chiri kubuda mundima iyi ndechekuti mushure mekuparara kweRome kudivhaidha into 10 because tiri kuti from Rome to the end pane humwe umambo hwataona kuti ndo chechi hwaizoparadza 3 kwakusiya 7 ariko nanhasi vanana Britain, France, Germany nana Switzerland. Saka hanzi iwayo ariko achasikowanikwa naJesu achitonga. Ndozvanzi munguva yemadzimambo iwayo. Right. Saka hanzi vachatonga kusvikira rutongo rwagara kudenga. Right. Rwekuongorora kuti ndevapi vanoenda kurudyi ndevapi vanoenda kuruboshwe. Ivo havasi kuzviziva. Ivo vari busy nenyaya dzavo. Karikiriki nenyaya dzavo vachironga mari ingaenda apo ngapagacherwe dhemu apo ngapaitwe ground rendege vachiita zvese izvozvo kudenga vari kuronga vari kuenda kurudyi ndevavo vari kuenda kuruboshwe ndevavo. Kana kudenga vapedza rutongo rwekuongorora right Jesu ouya manje samambo vanhu vamupandamiri vamumipandamiri iyai. Asi hanzi chimwe chinhu chichaitika ndechekuti Jesu anotozouya kana chechi yachinja mitemo yaMwari yaiparadza zvekuti Jesu anotozouya mutemo wechipiri
vanhu vaakubvumidzwa kupfugama pamberi pezvakavezwa zvinorambidzwa pasecond commandment. Then chimwe chinhu futi Jesu anotozouya zvaakutaurwa pane vanonamata kuti sabata remusi wechinomwe harisina basa, chengetai svondo, taakushandisa sande. handiti wazviona zvaitwa nechechi. Saka zvese izvozvo zvakazoitwa mushure meRoman Empire. Pastor, pamakutaura pemitemo apa vateereri inini panondibata mbichana. Ini ndonyanya kuintarakta nevanhu. Pfungwa dzandine ndinadzo neshungu ndedzekuti dai vanhu vaizivawo nhoroondo sekutsanangurwa kwainoita nebhaibheri. Mukatsvaga vanhu vanenge toti muri kukurukura kuti asi zvine kodzerero kuti ubva wapfugama pachidhori uchinamata kana kuti sei kuzvidza sabata raMwari. Vechidiki vazhinji vandotaura navo vanenge vachimhanya-mhanya kumavhesi akaita sana vakorose, vana vaRoma. Yeti nyaya ika iri kuratidza kuti ina akaitanga seruko. Zvekuti ndeitoshaura kuti vari kupindirei panyaya isiri yavo. Vanochimhanya kuna matsamba akanyorwa naPauro asiri kumboreva kudaro. Vachindundurudza nyaya iri pachena iri kuratidza kuti ine muridza akatanga. Ende munomboziva kuti patiri kudzidza kudaika ameno kwandiriwo. Handisati ndambonzwa nhoroondo iyi ichimira kana kunge kudhifenda kuti haiwa nyaya yesabata yakadai. Isusu vauyi vangosikopaikira panyaya kazhinji ndiso munonzwa tichida kumira-mira kuti haiwa pakazodai pakadai. Yeti iri amenoti ipapo vateereri pangaitwa sei. Nyaya iyi nechekuita nekuchinjwa kwemitemo yaMwari chinova chinhu chisingafadze Mwari. Ihombe kupfuura vazhinji vedu ariko nhasi. Haisi yekuti tibva tamira tichiita kunge kumira chaiko kusagarira kuda kuidhifenda. Bhaibheri riri kuisa pachena kuti inyaya yakatotangira kumadark ages yaintroducwa nethe Christian church mazuva yanga yaane muzinda kuRome. Haisi nyaya duku yekuti ubva watora lightly. Saka Jesu ari kuuya mitemo yatochinjwa. Saka zvakagara zvatotaurwa kuti asati auya mitemo inenge yachinjwa saka risingachachengetwa. Handei pamberi pana Mateo 24. Mateo 24. Utiverenge vhesi ya 14 na 15. Matthew 24 verse 14 na 15. Ivhangeri yeushe ichaparidzirwa munyika dzose, chive chapupu kumarudzi ose, ipapo kuguma kuchasvika. Naizvozvo kana muchiona nyanga dzekuparadza yakarehwa nemuprofita Dhanieri, imire panzvimbo tsvene, anorava ngaacherechedze. Now panapa Jesu ari kuti iye because vadzidzi pavaikurukura naJesu avaudza kuti temberi ikai hapana dombo richasara riri pamusoro perimwe. Ivo vakafunga kuti temberi inotoparara pakuguma kwenyika. Saka zvinoitika riini izvozvo? Saka Jesu akataura zvinhu zviviri. Kuparadzwa kwetemberi iyi yaizoparadzwa muna AD 70 nekuguma kwenyika kwatakamirira kuchaitika pasecond coming. Exactly, ndizvozvo. Saka anoti iye mukaona nyangadzi yakarehwa naDhanieri yamira panzvimbo tsvene chicherechedzai pane zvaakuda kuitika. Na nyangadzi iyi yakarehwa naDhanieri mirai ndingoita kuti papa ndipadzokorore futi pari kutaurwa namufundisi Matthew 24 ndo chapter inoisa pachena zviratidzo zvenguva. But chakaita kuti Jesu azvitaure anga abvunzwa nevadzidzi kuti tiudzei kuti zvichaitika rii. Zvainzi zvichaitika rii zvacho Jesu anga ataura kuti hapana dombo riri kuzosara riri patemberi yepaJerusarema. Saka mupfungwa dzevadzidzi vaifunga kuti pachaparara temberi, pachaparara Jerusarema, ndo pachaguma nyika. Saka Jesu paanotsanangura zviratidzo zvenguva muna Matthew 24 zviri kureva zvinhu zviri, kuparara kweJerusarema nekuguma kwenyika chaiko. Raichitaura iti. Saka anoti iye chichatanga kuzadzisika inyangadzi kuenda panzvimbo tsvene. Saka imi michitibatsirai because nzvimbo tsvene zvikuru vati inenge yamumipandamiri kuti yepaJerusarema netakutaura zvemazuva ekupedzisira. Saka handei pana Luka 21 vhesi ya 20 tinzwe amwe madudziriro enyangadzi ichienda panzvimbo tsvene. Luke 21 verse 20. Zvino kana muchiona Jerusarema rakombwa nehondo, zivai kuti rodo kuparadzwa. Saka kumwe kumira kwenyangadzi nzvimbo tsvene kuvaIsraeri chainzi chinonyangadza
chinhu chese chine chekuita nechihedheni. Saka vahedheni kusvika kwavo pajerusarema, masoja echihedheni eromaya kuuya pajerusarema, kwaitova kusvika kwevanyangadzi panzvimbo tsvene. Saka ndo zviri kunze najesu. Mukaona vanyangadzi vakomba nzvimbo tsvene Jerusarema ziyai kuti kwaakuda kuparadzwa. Ende ndo paya paakabva atipo saka pakauya hondo yemaromans, that is AD 70 ndizvo vachitungamirirwa naarmy general Titus. Saka vakasvikokomba guta ndizvozvo. Ukange uchiverenga munhoroondo kunonzi hamene zvakangoitika kuti varetrite. Exactly. Ndobva vadzokera. Asi manje for no reason vatokomba zvitoratidza kuti vanogona kurikunda. It's documented muhistory. Akangoretreata Titus for no reason. But Jesu akanga ati mukaona rakombwa ari kumunda usadzokere muguta. Ibvo watiza uchienda kugoma. Ari pamusoro pemba buruka wakananga kugoma. Ende zveshuwa vakatiza muJerusarema havana kuzoparadzwa pavakazodzoka. Actually history not akangoretreata for a few days. Ndobva azonodzoka, but paakadzoka kwakabva kwaakuparadza hanzi ropa rakayerera muJerusarema. Asi unoziva kuti chimwe chinhu chinobuda pakuparadzwa kweJerusarema chii? Kuna mabasa kunonzi ana Bhanabhasi ainzi mukomana wokunyaradza, ndo vakatengesa mapurazi vachiisa mari kubasa raMwari. Kune vamwe vaiti kana vakavatarisa kuti zvazvekuonererwa kai kuchiri kunamata here kuva extreme, amwe extremist. Saka unoona kuti vakatengesa dzimba nemapurasika vachiti basa raMwari riende, nevakasara nadzo AD 70 rakazopera vafanana vese vasisina dzimba dzacho atengesa asisina aramba akabatira zvakasvikoparadzwa futi. Ende ava vasina kutotengesaka vakabva vaparadzwa nemapurazi avo. Anditi wazviona. Saka hatisi kuti kana uine mba kuve nemba kana purazi kwakashata aiwa, asi zvinoda kubhalanziswa. In fact zvandatobata zvinoda kuita uchiona mafambiro ari kuita nguva nekushandisa pfuma yacho yawakapiwa kuti zita raMwari rikudzwe, kuti chicho ndochiita nezvakati nezvakati. Saka panapa chimwe chikamu chenyangadzi panzvimbo tsvene takafokasa paJerusarema kukombwa kwaro. Imwe inonzi nzvimbo tsvene isanctuary iri kudenga. Ndizvozvo handitika, because temberi yepaJerusarema payakaparadzwa, temberi yatasara nayo ndiri kudenga. Ndizvozvo handiti wapabatana. Saka ikoko kune nzvimbo tsvene, ndo muna Jesu maari kuita basa nhasi. Saka kupinda kwenyangadzi panzvimbo iyoyo kuita sei? Taurai pastor. Pane zvakaitwa neChristian Church kubva mumadark ages. Yakatanga kudzidzisa nekuisa mamwe mapractice muchechi ekuti, for example, panze pekuti munhu areurure kuna Mwari kuburikidza naJesu, munhu ainzi ngaareurure kumunhu. VaHebheru vachiti tine mupurisita ari kudenga, musanctuary isina kuvakwa nemunhu. Vanhu vakadzidzisiwa kunoreurura pamberi pemunhu. Nanhasi uchiri kumbona kuti zvinoitika mumabanu. Aiwa mirai pastor, nyaya yamataura kungoti muri kutaura makakwidza izvi. Imi muri kufunga kuti zvakaperera kumadark ages. Ndine mumwe munin'ina wangu akatondifonera mazuva aperayo. Ndikatinda anga ateerera chimwe chidzidzo chatakamboita chekuti ukatoreurura Mwari anokuregerera. Zvikanzi zvamataura izvi ndizvo here? Ndikati inga panga pachitoverengwa mavhesi acho emubhaibheri. Zvikanzi this is the first time I am hearing this. Munhu wandiri kutaura atoo kuma-40 years. Ndikati munorevei? Zvikanzi nechimiro chiri munyika, nyaya dzepandemic dzemalockdown dziya, zvikanzi hatisiri kukwanisa kuenda kuchechi. Saka gore rese rapera iri zvivi zvangu ndiri kutozvinyora mubhuku. Ndiri kutomirira kuti kuchechi kugovhurwa ndiende kumupurisita. But imi muri kudzidzisa kunoreurura zvikanzi, but chidzidzo chamatitumira chiri kuita kunge zvinonzi ndogona kutoreurura ndega ndoregerero. This is the first time I am hearing this.
ndakatozosvika pakudzidza naye mufunge pfungwa iyo ichiri kwaina kuperera kumadark ages pastor yekufunga kuti tinofanira kutonopfugama pamberi pemunhu kuti uregererwe. Ende zvino zvinoziva kuti chero vamwe vari kusangana mumabani vachinamata munhu anomiswa pagedhe kuti areurure. Aiwa, kubana hakuna magedhi kani pasa womun'orit ndaziva language yamuri kutaura yemagedhe matereri munotoizwa language. Saka kuita kwese ikoko kauko kubvisa Jesu panzvimbo yake pabasa rake raari kuita musanctuary kudenga, kunyangadza ndokunopinda kwenyangadzi munzvimbo tsvene ikoko, kusudurudza Jesu poiswa vanhu. Vanhu tofanira kureurura direct kuna Jesu otireverera pamberi paMwari. Saka changosara bedzi pane zvakataurwa pana Mateo 24 kuparidzwa kwevhangeri iyo yeusheyi. Inzwa zvainotaurwa pana zvakazarurwa 14 verse 6 kuenda pa10. Zvakazarurwa 14 verse 6 to 10. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga ane ivhangeri isingaperi, kuti aiparidzire vanogara panyika nemarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose nevanhu vose. Akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Ipapo mumwe mutumwa wakateera achiti, rawa rawa Bhabhironi guta guru, rakanwisa marudzi ose waini yekutsamwa kwoupombwe hwaro. Ipapo mumwe mutumwa wechitatu wakatevera akati nenzwi guru, kana munhu akanamata chikara nomufananidzo wacho nekugamuchira chiratidzo pahuma yake kana paruoko rwake, naiye uchanwawo waini yekutsamwa kwaMwari yakadirwa isina kuvhenganiswa mumukombe wehasha dzake. Achatambudzwa mumoto nesuferi pamberi pevatumwa vatsvene nepamberi peGwayana. Saka chasara manje ndio zvaimirirwa nemutumwa aibhururuka kuenda kwevhangeri. Ende zvinori kumboona kuti vhangeri riri kuenda chero nekune mamwe makona kunonong'ona nemumabako riri kushandisa masaisai pamafoni, pamaredhiyo, pamatv, mumanyuzipepa, mubhazi, mundege. Vhangeri riri kuenda kwese. Vhangeri rinofanira kuti richisvika kuvanhu vese ndiro riri rinoudza vanhu kuti namatai Mwari akasika. Vanhu varege kubuda ziya vachinamata midzimu nemashai isina kusika, because hakuna mudzimu wakasika munhu. Saka vanhu vanofanira kunamata Mwari akasika. Number 1. Vhangeri rinodzidzisa chinonzi Bhabhironi munyaya dzekunamata. Chinonzi Bhabhironi inyongano, iconfusion mune zvekunamata, kuzanganiswa kwechokwadi nechisiri chokwadi zvopiwa vanhu kuti vafambe mukati mazvo. Saka ivhangeri rinofanira kuisira vanhu pachena kuti kana mujira kune vamwe vanongoti Mwari nevadzimu vatirwira zvese vanenge vachingozanganisa, asi vhangeri rechokwadi rinoti siyai izvi, itai izvi. Andito zvona. Ende vhangeri rechokwadi rinoisa pachena kuti Mwari ane maki yake, ane saini. Saini yake ndiko kuchengetwa kwesabata remusi wechinomwe zvatakadzidza roisawo pachena zvakare kuti Satani ane maki yakewo yaakaburutsa kuburikidza nechechi. Yekuisa sabata riri pazuva riri padhuze nesabata zvakatsamirana neramwari, asi iro risiri rechokwadi. Saka Bhaibheri rinobva rati anenge achichengeta rakaiswa nevanhu anogumburisa Mwari. Saka vhangeri iro riri rine chokwadi chemutoo uyu kana raenda kuvanhu vese, hasi kureva kuti vese vacharisarudza vachariteerera aiwa, asi kungopiwa mukana. Vamwe vanoiginowa vosebera kuruboshwe, asi kune vanoti maiwe Mwari mandibvira nepi, vorigashira vobva vaenda kurudyi. Kana zvadaro Yesu ochiuya manje. From Rome to the End part 3. Toda kutendai vateereri, rambai muinesu pane zvimwe zvirongwa zvinotera. Mufundisi vachakupai mafoni namba ekuti mugone kuwana zvimwe zvidzidzo zviri kumashure kuburikidza nekujoina WhatsApp groups aripo atinotumira chidzidzo chimwe chete zuva rega rega kune zvimwe zvidzidzo zvakaitwa kumashure zvamunogona kudaro manga musina kusangana nazvo. Mufundisi, ipai vateereri vedu mafoni namba ekuti vashandise. 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716
452 086. 0716 452 086. Mwari vave nemi vamuchengetei tisangane muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwe dombo ndi wikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tabu Ngayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi tungamire aponda yashikanyanza mananda aondichisa Anichina zororo Dotsamira kunemwika Kaninzwe imimotiti Ninoku otungamira